Kuba une mudaire. Mukadzi kana. Awu mudaire. Munabva kubasa anenge ane uturo kunominzera chaizvo mukadzi. Iwe toita mazuva 4 usina kunominzera. Awu mudaire. Munabva kubasa anenge ane uturo ndezvandiziva. Niwemboita 5 days usimiyevera usinza kuti ariko chiko usina unomutuza. Aiwa mwana. Alright. Chino chakavinga ndechaida. Akaona kuti manje ini ndongogara here mwangu ari kukorisa nemumwe mukadzi wandiri kunzva kubvo ariko ari kukorisa umwe. Ndongoramba ndigere pamba panapa. Zviri nani kuti nhamo yangu ndingonorara zvangu nemachira angu kumba kwandakafa. Anaye. Zvino haikona kuti murume hapana wainda bonzwa makuwa ekuti murume wako ane umwe mukadzi iye angapagare wapedza mwedzi mungani iye ineverengeka woti kuyo nhamo yangu mafiwa ndanda kudirwa mvura kuti atonhorere ko mvura yacho yobva kuti Case number 2, Regis Mtoruzi versus Nelson Masara kufa. Hanzi na Regis ndinoda kuziva kuti uchiri kuda mwanasikana wangu here kana kuti kwete. Ndizo. Imi mukati wongu ndomuda zvamataura. Chikwani. Sana ngura tunzwa Mtoruzi ndomuda chikonzero chaita kuti muuye kudai. Inini nyaya yaita kuti ndiwe munhu mudare ndizotaura nemukomana tsvaga kubatsirwa. Mukomana uyu chaita kuti ndisvike muno mudare ndechekuti ndoda kuziva kuti anoda here mwana wangu. Chaita kuti ndive nemubvunzo iwoyo ndechekuti akatora mwana wangu akaenda naye kumba kwake. Aenda naye kumba kwake vakanavaka musha wavo. Vavaka musha wavo mukomana akasimuka akaenda kubasa akasiya mukadzi wake ari pamba. Mushure mekuti asiya mukadzi wake ari pamba aenda kubasa mukomana haana kudzoka. Ndakaona mwana wouya kumusha wakutsvaga chikafu chipimira chikafu chekuti adye kumba kune murume wake kwaakawanikwa iye. Tikati imba yevana tichaona kuti zvinoguma nekudii. Saka tagara mwana ndokuzosimuka achiuya nemashoko magariro andakaita akundiremera. Pamba apa vachagariki nokuti ndiri kugara ndiri ndega, murume haasi kuuya, murume haasi kutumira, murume haasi kutaura neni pafoni. Zvakanaka. Mwana auya kumba ndakatarisira ndichida kuona kuti vamasara kufa kana yeye mukwasha wangu vachasvika here kumba kuti ndizoonawo kuti vateverewo mhuri yavo vazivewo pane mhuri yavo. Handina munhu wandakaona. Ndobva ndazosimuka inini ndokuenda kwamasara kufa kunotaurana naseveri vangu. Sorry, matipa akazuya kumba kunyatira chikonde chekudii. Akauya achiti murume kumba haana chari kutumira, handina chekudya. Fambei mberi. Right, ndadzokera kwamasara kufa kuti ndinotaurawo naseveri vangu ndichida kuti tinzwisisane tigadzirisane panyaya yevana vedu vaviri ava. Ndakasvika ndikavaona vanaseveri vangu ndikati vanaseveri, shoko rangu randaya naro pano ndokuti ndoda kuziva kuti dzimba dzevana vedu vaviri musikana nemukomana handitika pachiri neimba here maonero amuri kuita. Ndiri kuona fanira kuti imba iyi yava nekudengenyeka kusina kumira zvakanaka. Vakati shuwa maita zvakanaka pamutorizi mauya kuti tizogona kutaura. Isusu hatina chatingakwanisa kupindura zvakuda iye mukomana ndiye angakwanisa kutidi kutoudza. Nandichikumbira kuti mutaure nemwana wenyu munzou kuti mwana wenyu ari kuti kudii. Chandipa kuti ndisvike kuno ndichekuti 1 mukwasha handina kumuona stera mukadzi wake. Imiwo handina kukuonewo muchiti muri kuda kutsvagawo pane murooro wani wenyu. Saka taureyo nemwana wenyu ndinzwa kuti nyaya iyi yakamira sei. Vakati vamutorizi ndinofunga mukomana akafona achiti ava pedo kuuya. Saka ngatimbomumirire muchiripo here. Ndikati ndiripo. Ini ndikati baba, kana mwana wenyu auya ndandichikumbira kuti sevanhu vandataura navo imi muchataurawo nemwana wenyu. Ini ndoda kunzwa shoko rokuti mwana wenyu wasvika pane mukadzi wake, nekuti kubva pamba penyu kuuya pamba pane mukadzi wake hapaiti 50 cents kukwira mota kuti asvike panzvimbo iyoyo. Panongoda tsoka dzake dzekufamba 30 minutes anenge asvika nekudzokera kumba kwake. Tikanzi alright. Ndikadzoka kuno kumba ndikaenda ndagara
pakauya mwana wavo vamwe vangu ndakaverenga mazuva ndakazoenda kumba kwavo pava ne4 days mwana wavauya inini mukosha wangu handina kumuona kuti atevere mukadzi wake ndikasvika ndikavabvunza naye vabereki ndakanzvafunga kuti mwana wenyu akauya konyaya yedu yakazomira sei vakati takataura naye chokwadi mukomana naye akauya tataura naye mukomana akapindura kuti ndichaenda kwasekuru kana kuenda ikoko kunoona umwe wangu ini ndikati ndamutarisira ndina munhu wandakadini wandakaona saka wana baba inini kutaura nemwana wenyu handichakwanisi inini ndakuendawo nditsvagewo zano rokuti ndibatsigwe panyaya iyi kunzwa here tukuzinza chandipokana nacho ndechekuti inini ndichibuda ndichienda kubasa ndakasiya bhuru rangu ari pamba ndikabva ndatomuoneka ndichienda asi pasati pambopera mwedzi ndakatanga kunzwawo pafoni ndichifonera kuti bhuru rako ati ndakuenda kumba ndakuenda kwazorodza pfungwa ndikati anoenda kwazopedza pfungwa dzechii ndisina mbopokana naye ndinambomuti enda kai pasina nguvawo ndikanzwa kuti akaenda ndikazouyawo pandakauyapo pandikagarawo ndikaona kuti ina handingamutevere kumba because handinambomudzinga ini ndandakatotarisira kuti ari kudzokawo sekutaura kwakaita kuti arikaenda kwazorodza pfungwa. Nawe Samuel, ukaona ng'ombe yako isisipo pamba hauenderi kunotsvaka ng'ombe yako kuti ng'ombe idzi dziri kuinda mumashanga idzi hapana yakabiwa haumboitevere ng'ombe yako ndotera pandikushaya zvokunanga ndikushaya kukuenda uko wakanga waitora wakanga wambosvika ukaishaiwa ikoko handina kuenda zvangu asi pakaita kakudonzerana taura chaizvo zvakanetsa ipapo pakudonzerana ipapo taura chokwadi kuitira kuti isu dare tipatevere. Alright, chokwadi chakanaka ndikuti ndakabvisa mari ndakanobvisira kwana wamateno asi pandakaenda kubvisa mari uko handina kwanisa kuona vatezvara vangu ndakazongoita zvekutsvaka maererano nekurwara kwakamboita mudzimai pandakamboita kwakanzi ari kudiwa kumba kwavo ndibva ndazomufosa ndichimubvunza kuti kumba kwenyu ndekuri iye akatanga achiramba achiti munhu kumba kwedu ndikuna mai paakazoona ndazomuramba ndichimufosa ndipakazotaura kuti kumba kwedu kudzidza ndibva ndazotsvaka munhu akandiendesa kudzidza ndikanoona ngatidaiso masara kufa usarasika kuti uchidikiri izvozvo choro munhu akaita vakwasha akaita vana baba 20 azvitadzisei kuti ude mukadzi wavo munodana nemukadzi wako motsvaka kuti pamunofanira kusafuma eni ndepapi because iwe waifanira kutevera mukadzi isaine kuti mukadzi unomuda ukaona munhu ati mukadzi akainda atevere mukadzi munhu iye haade mukadzi because chakamboita kuti iwe mbonomunyenga chii chapera here handi chiripo chakata kuti ude mukadzi urare naye saka waifanira kuita follow up enda ikoko nyaya dzako dzekuti hauzivi kuti unoisafuma papi woisa paground no kana vari sekuru no nai sekuru ndosvika rini ndichisa mari apa ndichiteko matezvara vangu uchitaura naye futi anofanira kutopusha mukadzi wako hapana sekuru ndise kuna baba vangu ndizive rudzi wani rudzi wangu ndise ikoko but ukasatevera manje ka iye kuti handizepa ndesa mari ka ai apa ishanda woziterera apa aishandi apa painofanira kushanda ka ndepekuti iwe tevera mukadzi wako uchimuda aona tezvara vakatirega iri mwana wedu tezvara vana kuti tirega vakanditi mirako vadero chichaona chomurume svipa chichaona chicho chimodzi saka wabva kubasa vatezvara vari kuti handina kuona kutevera wakaregerei ndandichiri munzira kutevera nemazuva mangani wauya kubva kubasa kwacho handifunga ndatore 5 days pakareba zvakadii pakarora mudzima kune paunogara padhisenza pana nekupi hapana unyanya ureba une mudairei mukadzi haumudei munhu abva kubasa anenge ane uturo hwokunominzera chaizvo mukadzi iwe toita mazuva 4 usina kunominzera haumudei munhu wabva kubasa anenge ane uturu ndezvandiziva ndinomboita 5 days usimuyevera usinzva kuti ariko chiko usina unomutuza naivo mwana ivo tandiri munzira kutevera chakazongonimisa ndakaona kabepa rauya ndikaona kuti ko ndichaenda kunoti ndichatevera kwadii ndaona bepa rauya kubva kuno uchifana
Amasaka kufa msana. Kwanza ne 4 days maula. Le baraka yari. Swera zo. 4 days asina kutari shuru kuita sadra. Kuti 4 days asina tuna kuita tatu zvaita 4 days sadra le baraka chakatanga 4 days le bepa chakatanga chi. 4 days dzakazokwana kabepa richingira uti. Twandu kuivhinda zvoti 4 days bepa chakatanga chi. Andi 4 days atona tezvara. Right. Zvinoitika masara kufa. Chokwadi chiri muhemenyu. Dare kuna kumabati kumanikidze zvambofunga funga dzani dzenyu ichinoitika zvokuti zvafanira tikubvunza kuti vana kutera mukadzi wenyu tisenze ari pazvakadi tezvangati zamba kutsvaga nekuongorora papa kuti zvakamira sei vazoitika manje masara mushandi wenyu rwava kwandi wenyu mushanda kufa ndewani ndewenyu tofanira kuzvinzwisisa kuti tikubvunza mabvunzo kuti imba yenyu ndi kana chivakira yovakira sezvo zvichirega kuti kufa imba yenyu tongoda chokwadi straight forward chete zvatongoda ini maonero angu ndiri kuona sekuti pawakawana tezo raiva uri kugutsikana kuti ava ndi tezo ravavo ainda kutoti havasiri saka wawana tezvara wakazoti kudii kune vai wangu wapa mari takaya ndikagara pana bhuru rangu pasi bhuru rangu akandiudza kuti mari yangu haina kwaine chioni chona mai vangu vakandibereka ndobva wafunga sei ndo pakandibhowa ipapo kuti ndoramba ndichingochika kungani uko ndikunzi changidza uko ndikunzi ngaiuyeko ndaiswara sekuti iwe ukasoridzo ndaiswara sekuti uri kurasika uri raiti asi iwewe zvaunofanira kuita une nzira dzaunofanira kutora hautore nekugara kumba une nzira dzaunofanira kutora kuti usvitswe pana tezvara wanti ndasi uri kuvaramba wangawarambi vakumhangarira unotoramba iwe kuti counter claim wotomhangharawo kuti ano imi kuda fuma kwandiri nakodzi kuti ndikupei fuma wopa zvikonzero zvavo kwete kuti iwe wamboshedzera ndakanobvisa kunani naiwo saka plaintiff has the right kuya kwauri ati ndida fuma yakutedza paukasiya paya iwe kana paukasiya pachikuremera unoenda mudare haungonaki kwende kungogara iwe kuti ndinoramba ndakagara weze futi nyaya dzekuroora wadzibvunza kumukadzi wako anokurasa izvozvo wamira muno mudare izvo zikumubvunza apa chanzwa kwariye kuti anoti kudii anoti here musape avafuma kana kuti anisa kuna baba vake but zvaunofanira kuita iwewe manje haurambe nekumba wakagara kumba unezvisa pamutemo kana usona kuti hazvina kodzi kuti wavape fuma wotaura munhu anokodzera kupa fuma uyezve futi avanenge vada kuti vamuzive kuti wakamuudzwa nani vafanira kuti vamuzive kuti wakamuudzwa nani iwewe kuti ini nanzi tezvara wako iwe utsananguro abcd kuti ane kodzero kuti ndinge ndichimupa fuma ndinhingi imwe nyaya kuti handida kutsanangura aiwa mazara kufa iwe nevakadzi vangani tine 1 ndiwangoona iwo kwete ungaona ndavindika ukaita mwedzi mukana uri kubasa 6 usina mukadzi ukudzoka ndikuenda kugara pamba saka uyu unomudai iwe waita 6 months uri uku uri kubasa usina kana munhu waonaye uye wogara pamusha papo mukadzi wako ari apo iwe une 6 months uripo kumuda ndomuda taura chokwadi tikubatsire kana wakaroora umwe ukuita kuti ndine umwe mukadzi uku vanhu voziva kuti ndozvauri izvi zvandinga ndasingakwanisi kuzvitaura kapo kuti indafambira nyaya ini ndabvunza kuti une vangani vakadzi iwe chete dzoka ndiapa kuti une vakadzi vangani pindura zveutaura okay vatu mune 2 ndipaibatasitaura kuti kuripo kuri kuperera uturo hwako iwe wanga usina 2 unenge wakamesaka tezvara vati ndida kuziva kuti uyu unoda here mwana wangu hapana kutaugwa zvepfuma zvekuti kudii aiwa pataugwa kuti unoda here mwana wangu ndoshoko rekutanga rataugwa pano reratakanangana newe ndesaka wanzwa tichitaura kuti uri kumuda here shoko iroro riri kudzokorora taona kudhara kuti kumuda hausi kumuda nokuda pachena pa6 months dzawaitauro iwe pawanza kuti mukadzi hapo wambozama kuda kukomuniketa nemukadzi wako chikonzero chakavhira pamba kuti chii ndakazama kufona namba dzake dzairamba
hauna here mumwe munhu wakafonera iwowe kuti no ndibatirewo mudzimai wangu aruku kana kuti ndani foni pamudzimai wangu ndinyatsonzwisa kuti chii chamubvisa kumba kana chikwanisa auye kuno bosi kana panga angasina foni communication breakdown asi iwo wakatadza nei kuti tsvake mumwe munhu anokusvitsa pamukadzi wako kuti mucommunicate naye sainyaya yekuti utowazova nemumwe mukadzi ndorizini iripoka zvikutaura nemutongi kuti ndosaka wanga usasamuda because kuno kwakupedzera nyota because darina ariurai munhu iwo kane nyaya yako katinotaura nyaya yako kana uri rongo tekupa romwe yako kana uri right tekupa right yani right yako kuti apo wagona atoti kuta kuti kana usingadi haumanikidziwe kuti haumudi avo vanhu munomu inoilocal court inongotendera kuti unomuda yakawanda haumudi chero dare ripi harimanikidzire munhu ndapindura wandikati mubuda ndomuda mukadzi wangu aisimaisana chekuda kahapana apa shava tarira kuone kuti pa 6 months wanzwa kuti mukadzi hachisipo hauna kumutsvaga paari kana kutumira kana vabereki vako kuti ndiyamuna ndionero mukadzi wangu kuti ko chii chaita kuti mudzimai aindewo ndozvaidza kuti ndomasaini kuti unomudazve and then iwe zvako ndoti usarega mukadzi wako nokuti une mumwe mukadzi usarega mukadzi nokuti hauna kuona tezvara vandapa havasirivo unorasika pawagara wafambisa ipapo famba napo bvunza uziva pavari kana waziva iva vafamba navo futi sekupa kwavakaita ndoda hauna kusungutswa nevaiva wawana pamwe wambuya kwavakahura baba wacho ndoivo vave mukadzi wako unoti kudii ndopandakabvunza vano kuna bhururo wangu kuti ndauda kuzovatezvera vangu uzibvunza uyu mudzimai wangu haubvunzei akamubvunza ari kupi wangaonaye ndigere tinaye tobva ti chii tobva wasimuka ukaenda kubasa ndisati ndasimuka ndaenda kubasa wabva kuvhunza wasimuka ukaenda kubasa here kwete ndakambogara iti ndakasimuka ndikaenda kubasa wasimuka waenda kubasa ndipe zvinhu zvitatu kana 5 zvawakaita iwe uri kubasa uchitira kumukadzi wako zvakananga nemukadzi wako zvisinei kuti izvi zvinana tezvara zvawakaitira mukadzi wako tione mhosva yakamupa kuti asimuke kubva pamba pako pindura ipapo ndaizobvisa zvinhu zvacho wakatenga here sipo ndonyaya dzekuda kubvunza mari waitenga here utunidzira kumukadzi pari zvino handina kukwanisa kuzviita bose akaenda ndisati ndatombori nemwedzi zvese zvanga zvisina basa izvozvo iwewe une mwana nemukadzi usadaro isu tine vana veduwo iwe kedangari wako waitiwa izvo wainzwa sei iwe ndiwe waitiwa wako remember yekuti zvawaita iyeyo newako uchabereka newako uri kunzwa kunaka iye esitereki iyeyo achatiwa saizvozvo inonzwa sei mwana ndiwako iwe ndiwapinda mba nemukadzi wako mukaita mwana hana kukumbira kuti ndiberekwe iwe ndiwakaita zvawakaita wakabereka mwana iye anofanira kuwana sipo anofanira kuwana manapke anofanira kuwana everything zvose nokuti hana mhosva asi wakaenda ukagara ukati ndira kuziva baba vake saka mwana waimufikisira futi kuti uzive baba vake futi kuita isiyo nyayo waimudii saka waita ndararama nei iwe muudza kuti ina ndaimupa nechikonzero angagara atondibhowa nokuti handaimupa kutanga kuvabereki vake zvanga zvine basa rei nezvizvi zvinhu zvandakasiya zviripo ndaiziva kuti zvinokwanisa kupedza mwedzi ndizowana imwe shama simuka mukadzi wacho ndo taura zvei ina ndichida kutaura panyaya yekutaura mukwasha wangu yekuti zvanzi arida kuziva vatezvara kana kuti akazoziva vatezvara vake vakazvara mupana uyu ndokumbirawo kuti mukwasha wangu ataure chokwadi kuti aende kuna baba vemukadzi wake tisu takamupa nzira dzekuti afambe aendeko tamupa nzira dzekuti afambe kuendako aenda vasvikako vakaita mazuva kuna baba vemunhu nokuda kwokuti paakauyisa mari achiuya naye kwatiri achizondipa inini ndaiziva chakaita kuti ndigamuchire mari iyoyo panyaya yemukadzi wake iye saka iye kana akaita feko kuti anoziva kudarika ini kana akuziva vatezvara vake ndiri ndakamupa nzira dzekuti aendeko handichazivi kuti tatichipo zvedu mundima yacho because imune kodzero yekutora bakuro renyu bakuro ramakatiwa rei kuti ndimakamurera
ndimakamitisa makaita zvese ende pamamuri hamuna kukanganisa mamuri right asi kana makazomupa nzira that's good isi hatisi kutarisa kuti mune pamakakanganisa muri right tose tinozviita tose hakuna munhu angati uyu akuno munhu wausingazive kuti akamira sei ndinda kukudzira mwana wechikoro ndindadii ndatora zvangu zvandatora right ndapedza pangu chamari nanga wakadai anga akangamakanganisa pati pano mamuri right hamuna chamakakanganisa ipapo right chii chakaitika mwanangu kuti ubve pamba uende kumba kwevabereki uchibva pane munhu uyu inini ndofunga ndakagara pamba murume tichinetsa nenyaya yekuti ari kuti handirori kaviri ndikamuti uri kuti haurori kaviri sei ndopakati inini handitodi tanga vanopuwa chii mari yangu nevabereki vako ndigare nemo pandakamudza kuti inini mari yako handiendi kotora akandiudza kuti uchagarira mahara pano panati hauraiti sinei ndichagarira mahara inini kuenda kumba ndiendi ndega ndinoenda nemunhu akadii akanditora anondisiya akati hauraiti ndokugara July ndokuenda kuchakara achita kuenda kubasa ndokugara angafoni 2 months ndokudzoka adzoka hana kuita kuti mazuva ndokugara auya kumanyaradzi wambuya vake ndokugara manyaradzi akaitwa musi wa18 musi wa20 October achibva abuda achita kuenda kubasa ndokuenda ndakana kubvira foni kusvika pari zvinodzoka July ndokubvonda simuka pamba munana musi wa23 December ndadanana mama Christmas ndokubva ndaenda ngati mwana kuona chikafu yakuna ndokubva ndaenda ndakazodzoka musi wa31 December kumba uko ndinoudza vabereki vemurume wangu kuti ini ndafunga kuti kuenda kumba kozorora vari pafunga kozorora noda kuenda kuti mwana wenyu ana baba asi kufona chikafu handisisina kana sipo izvisi handisisina ndopakati regai timufonere vabva bata foni vakamufonera vakandiudza kuti kanzi ende pasabhuku munataura anotaura nyaya dzake idzodzo ndopandakati paakandida nhaonera pasabhuku ayandiudze pamambo kana asingandidi ivo ndokuti isu zvakungagona kuita hapana ndopakandakati imini ndiyakupe 4 days mufone mwachi mwana wenyu auye kana achindiramba ndirambira kudai vai vakati orit ndokuti pandadzokera ndichienda kumba kufona vangafoni 4 days anga ndakaudza kana kumbondidza ndakanogovera vandidana svika pari zvinondikere kana mama mambo nenguva yandakagara ndichindagara munobva October kusvika pari nhasi mambo indazvikoti zvipere notanga ngosore ndichishungurudza makaona umwe kwamugere handina kana murume ndakawanda ndakangogara aiwa takugadzirisei makugara zvakanapema mukanganisana murimeko kana mukadaro zvinoita kuti muwamunayo handitorina munhu ko iwewe zvataura mukadzi undi kudii nazvo aiwa hatisi kunzwisana ipapo aiwa taura chinhu iwe wati mudzimai akanditi ndisingaise pfuma wataura wozibata claim iri munhu aisi pamusoro pepfuma claim iri pamusoro pekuti muri kudana naye here hatibatai claim yamangarwa nevavo havana kuti pfuma ndoda kuziva kuti uri kudanana nemwana wangu here ndoclaim iri pano saka tisibve pfuma ngatikandaiwo kana iwe uchiti hausada mudzimai uda kuti augonekisa pfuma but hai ndiyo pfuma yamangarwa pano iwe kana usingade mudzimai ichingobuda pachena sezva watunoti mama hamukwanisi kumaitirei long method yamaita inonzi long method kai kuti avari kutsvaga ndira kuziva kuti urikuda mwana wangu here iwe unoti hamuchadi so zvakutodhimanda futi kuti mupinde futi mudare mutomangara kuti murambe uyu hamugoni kumuramba makamirawo mumuramba muri kwakamira tokamumuramba mamuri iri box raplaintiff romangari uyu handidefende ndakamirawo mukati mangoita shortcut iya matota long method inokupedzerai mari but hapana ndonzeri kutoita iyoyo because sofa kana uyakatomboshedzera imini mukangowanikwa makamira nemunhu uyu ane kodze kutomangara atochaja chikomba muno mudarimo toti chikomba mutobhadhara hamugoni ngomuramba nemuromo kuti hanchamudini kuti ndakabva muna December mutemo kota udaro because mukadai mangorova shortcut yangotongo yapera handizivi mangoti kamboda kunzva kuna baba vacho baba vacho vari kupinga vambusimuka pambemukomana handizivi shava zviri kutaura muroora wenyu munoti kudii nazvo zviri kutaura muroora ndinodaira kuti chokwadi
chokwadi kuoneka kandioneka asi pachikonzero chechikafu pasina kunangana chikafu ai pachikonzero chechi kuti ndainangane kuti baba pokutanga regai nditangire pazotangira dai kusvika wondioneka akauya ari mwesu akati baba mwana wenyu wakaenda kubasa anditi aenda kubasa asi ndikunzwa kuti wani umwe wani tabva ipapo ndikamupindura ndikati koyo wazvinzwa nani apane chandizvii ndorano ndangonzwa nemukumakuma ina izvo handigoni kuzvigamuchira muroora nekuti hazvina zvinokuziva ko pamba pako handipariko ndaugari pamba pako kana chiri chokwadi changoona nekudii nokuuya kwake murume wake tichionawo nemawiri anoita gara pamba pako pamba pake zvishuwawo panext nepasem ndofunga akaita mazuva 2 3 mana akangogara ipapo wadzoka futi baba ndaona kuti kufonerana kwandiri kutizama kufona asi murume haasi kudii haasi kupindura ikakwanisa futi kumupodza kuti muroora gara pamba kwaingani ndiripo wani ndopota ndichikanda mazini chikuona chawashayiwa ndinokwanisa kubatsira kandinazvo ko mapindura ndamita muroora ndichizama kuti asabude pamba tagara it was 23 ndofunga sematauro ari kuita tisikusiyana ndakabuda ndikaenda kuzasi kwanga kwafa mavhurume ndichidzoka ikoko ndakaona muroora semapindura anga tisati asvika ikoko akambinga ati baba ndafunga unozorodza pfungwa ini namuroora ko unozorodza pfungwa chichanetsa muroora angu akati ndagara murume kufona kwandiri kuita haasi kudii haasi kufona namba hapana namba dzokudina tikakwanisa kumupodza kuti nai muroora chanetsa hapana inga wani vazhinji varume vari kumboenda kenguva asi unodzoka wana achiwana uripo panzvimbo amasara kufa ndizvaiti chokwadi ndimurugara nevana ava paiuya munoona achikukomedza mukomana mubatire pafoni nemudzimai wako ndivira mwanangu mudzimai kuti so maimboplira mwana wenyu paitaura murora maimbotaura naye pafoni pandikuda unosvika mambo wangu tichipindura ndichidaro foni zveshuwa panga pasina foni yaipinda kumukomana ndikadzika ndati chimbomira tione kuti achaita seachadzoka here mushure mekunge aoneka kuti ndakunozorodza pfungwa ndopaakaenda zveshuwa ndoda kuziva makamira pabushawa kuti kana kuti ndingati makamira makadaro iwewo nefoni here foni ndinayo wakaita foni murume wako ainda akatondisiyira foni zvatsanangura pazvinhu achiti iwe ngosina foni kuti ticommunicate foni akandisiyira ndikatobva ndatenga line ndoranga asina kundisiyira ndizvo kuti makamusiyira foni kumati apa papa asina foni wani dzasingapindi taura wani kuti nhamba dzake dzasingapindi aiwa ati iwe patati paipeka iwe dijekesera dare kana mukadzi wako usamudii usamuda ari muona wamasara kufa uyu kuti azoti aiwa musikotaka tichikafu ndekupa chichichichi chaida kurarwa nemurume uyu zvechikafu ndizvozvo aida chikurarwa nemurume uyu ndizvaaitsvaga chamai mutiko chanetsa chii indogona kupa chikafu hakusi kurara munhu uyu waida kurarwa nemurume uyu akamutora uyu ndo zvinhu zvaaida uyu saka chiti mukomana tamuona ari romwe pakuti panguva yakagara asina kana communication nemukadzi wake kana kutevera mukadzi isaini yekuti haade chii haade mudzimai because isaini yekuratidza kuti munhu aida kana mukadzi akasimuka pamba anotevera munhu akatora munhu animona chore mukadzi chayo ukaona kuti mukava mubedroom usingade kumurara ukaona asinga nekomedzi panhingi kuti murume haasi kurara tingorara nzara haasi kundirara kuchiminzi mukadzi iye kune kuti kwaari kusevhisi wako ari kuguta kana zvadanana mari paurika anotokumangata kune vangu kuti veduwe ndoneno murume wangu haasi kundirara mba tiri kungorara chete ndo zvinoitika sori tiri mudare bozi mudare ndo zvazvinotaura izvozvo imi mungati here ndiri kukuona paseri peruzhowa makambosvetuka here paruzhowa mukati mukawira umeri ndipedze dambudziko mambo kuti ndiri kuonai zvakazigarere chino chakavinga ndechaida makaona kuti manje ini ndongogara here umwe wangu ari kukorisa neumwe mukadzi wandiri kunzwa kupo arikoko ari kukorisa umwe ndongoramba ndigere pamba panapa zviri nani kuti nhamo yangu ndingonorara zvangu nemachirangu kumba kwandakabva
pamwe dambudziko ringapere. Saka akasimuka pamba penyu zvokuti dei murume nemukadzi kana murume wake ari mumba chero pakaita nhamo yakadii chero pakaita mvura imba ine donha munguva yezhizha vanoitana chovherako kuno kuri kudonha uyo murume wotiwo kana kuno mazuva ari kudii ari kufamba hapana chakaipa ipapo nokuti murume wake anaye. Zvino haikona kuti murume hapana wainda wonzwa makuhwa ekuti murume wako ane umwe mukadzi iye angapagare wapedza mwedzi mungani iye ineverengeka woti kuyo nhamo yangu mafiwa ndanda kudirwa mvura kuti atonhorere ko mvura yacho yobva kuti murume uye wauya avatezvara vakazviziva kuti ii apa patoita nyaya apa mukwasha apa manje mwana wangu uyu wainda kaviri kumusha iko vakazviziva kuti mwana wangu akuda chii murume uyu wainda futi kwenyu kaviri wozonzwa kuti mukwasha uye wakasiya promisa tezvara kuti kana uya mundiudze ona murume uyo 4 days hapana something ndosaka tezvara vauya mudare kuti ndikurumbidze zvinosapisa mwana wenyu wakadzidzisa mwana wevanhu murume saka toidii nyaya yacho murimi wose kutaura kwaita mambo paya moidii nyaya yacho ari wenyu mwana ari kuitiwa izvozvo moti kudii yeyusho ndamuona tisina kumuperera iye mundibati ajamudhangananga hapana hapamiriwe zvinopadzoka chete kana kune rimwe dare uri kukuenda chete chenjera kuti kutiza mune imwe mhosva zvinda kune imwe mhosva ndibate muromo wangu iwoyo enda nditaure kaviri kana katatu uchaenda uchatiza kuti kwauri kutiza kurati kwauri kuenda kunowira mpama imwe futi uchandibata nokuti baba vako vachikuruwo havana ngogara mukwasha wangu handina ngota dambudziko naeni nemwana wangu that's good handina pandakamboona kana pakamboita uyo akangobva angopika kuti aiwa mamoyo chero uri chirema ndinowanewe ndinofanewe nosa ndira kumboona dambudziko naeni asi iwe uchandibata nerimwe rezuva uchandiudza kuti no ndazozviona uchapinda mune rimwe yauri kutiza yakanaka futi pamwe yakatonaka yauri kupinda mune nemwe mbama imwe isina wakaona undibate mbamtikotora zvingana madzosewa kwachakadzosera kaunochiziva kuti kwachakabva kupi kusaziva uri kupinda kune imwe mbama yauri kuzorowa nayo ndiyo achazondiudza kuti yakakura sei because hauzivi hautarise zvebasa reizvo zvofanira patiri kuvaroora vakadzi vati navevova vane vabereki kwavo kwavevova wakakuudzawo kuti mwana uyu chaiye amai vake nababu wake pana yopo wakaziva sekuti ndo babu wako ivova i choziva ndaamai saka zvanzi mhembe rudzi inozira mwana noruzhumi iye ndakuziva kuti wakafanani kupi nenyaya yawatanga iyi ihombe haisi diki wakusiyira mwana wako kuti anokurira kumwe iwe waunziwo kunyara kuti mwana wako wawabereka zvakanaka nakamufana wakadai wakusiya kuti he ndira kuziva vabereki vake ungavaziva vabereki vake papi iwe vakakutaridza kuti enda wavaziva that's good kana wavaziva vanokodzera kutora bakuro ravo kana vatora bakuro ravo voti enda kwako kwakananga enda kuda kuti bakuro hazvina basa zvaya zvaitsi obvious mutemo hazvina kunzi wangu wabvisa sani wakuvhunza kuti mari yawo haiti kumukadzi wangu wabvisa mari iyi yawangu wati wewewe ndabvisa mari ni mari ngani tinzwi pano sedare yawangu wabvisa kuti enda mukadzi notora mari yangu wangu wabvisa mari Sorry, Dari. Semua saja tinggal. Ndati wangu wabvisa mari iyi This is 200. 280 kuma 270 awe imande hivi kuti yanzi ndira unotora mari yangu nekuti ndira kuziva kune vabereki vapo muchinetsana nemukadzi kunetsanira naizvozvo zvinana basa wobvapo wopinda mune zvimwe zviya zvawasiya koora izvo zvadai manje kuti vari kuvhunza kuti mwana wangu uri kumuda here kana kuti haumude iwe pindura mubvunzo wekuti mwana wavanhu uri kumuda here tojoy undiye nemwana wavanhu pamba pako kungonzwa any mistake yekuti une zvawaita ndopasho zvonoona kuti nokuti uri kuzama kuudzwa pachena haisi nyaya yekutamba iyi
usatambe nekunzera mwana womunhu osiya wotoronzera futi mwana womwe munhu osiya right you see uyo wasiya aruda murume arutoda iwe izvezvi because kumba kwake kune sadza kune muriwo kune zvese iwo kwako hakuna chitimawo hakuna chinhu chiripo kunenge kune muriwo iwoyo patanda chinhu chako chiri mubhurugwa imomo unogara 6 months mota ikasafamba neoiri inodira inonoka mota inoda oiri kuti irani kuna munhu anofumiwa wakanaka watingati unoona titaura tinzi kuti uri kuti kudinga tezvara kuti vari kuti 4 days dzawagara ugere apa kana dai svika tsamba chero dai yanga yakauya tsamba yanga isina basa iwe yanga indachita kumukadzi wake chete nai mapofu ndazokuona usiku pamba koka ndiye dambudziko rei ndazvona tsamba zvainyafo anosukuramba but ndiri kuti aiwa kamukadzi wangu zvekutadzira pesa apa kana ndizvo ndakakutadzira handikumba uko ukoti tinoenda pa tinotobva pano tibva kupi unokumba kuti chinda ikoko wakadi kuzvita alright ini sokutaura kwaita ndakanda vanga waenda kuzoro neno ndakanda kuzoro wangu wakaenda kuzororo Zororo kurara naye. kaina ndatakengenda ndisingagari pamba vachiuneso nokungozvikudzisa shango kana wangu wakangana sorry mambo apa ndakapakanganisa vanani inini andisiwo kuvhundutsikwa kwazviwo katarani hasha pana harisi dare rogare advise tingakuti kutise zvimwe izvizvi usade kutamba neni pasi pehasha pano handisita kuti dai mwana wovanhu iyei oda kutaridza chimiro changu mandikutaridza manje kuziva kuti ndikutese iwewe sadaro iwewe wazviwa ndati uri kuda here mwana wevanhu kana kuti hausi kumuda kana uchimuda de kupika izvezvi tore mwana undiende kumba kwako pika taura zvinhu zviviri 3 to 5 zvinoita kuti tizive kuti uri kumuda munhu iyeye kwaari sori mukadzi wangu ndakutadzira 1 2 3 4 5 mukadzi wangu handikumba hakuna munhu akatiza barika rengururi tose tiri mabarika izvi tinosvika zvemabarika izvi asi taura zvinoita kuti mukadzi wako tizive pano kuti uri kumuda nekuda kweizvi neizvi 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 iye kana azvinzwisisa tora mukadzi wako ndinogara kutoti adambe nedare taura 5 izvi anotoda fuma vatitodakuzive kuti mukadzi wangu uri kumuda here chete tirambe isusu atitsiva izvozvo izvo verenga zvawakamutadzira mukadzi wangu apa neapa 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 sori mukadzi wangu chero vanatezva vaya kuno kudai sori asi ndinoda kutiwo izvi neizvi neizvi mukadzi wangu fine wombapadzira mukadzi wako tora munosa mukadzi wako kumba kwako nevakadzi vako tiikoko gare navo ivavo nokuti uri kuda chaizvo its okay wakwanira kaiwe kuchakaipa chii hoyo taura tinzo tizvo ravakateereravo sununguka mfana ukagona kwagumuka norasika pinda chaipo chaipo iwe tarisa mbogara pasi nakunotai maningi uya uya uku famba wendo ichi chinhu ichi chiri kukutora chotira kuti ungware ombo nopinda mira tarisa zo sovera padhuze kusvika pachiapo iwe chiwa kuchanana right tarisa nekumeso satareka nhumbu mukadzi wako anochimuda mukadzi wangu pakwakangasa iwe ndounopaziva ndakukangasira izvi neizvi neizvi mukadzi wangu zvawanimba alright ndikukumbirisa shamwa ndakapaiza tikaendazo tikasadzoka nekusafona irorekere kasira usvike pa5 wazvizosvikika unodungamidza zvinhu pachinhu 1 ndokupusa kwako inoita sekuti wangwara kana mumusangamo iti 1 ndakati ndingakufoneri 2 ndikasaunza sipo 3 ndikasaita uchingodaro kungodaro but yonizobaraza kuti ndokunyora story ta 1 panozvakateerera ndokumbirisa kwa kumbira uregere ndakaenda kubasa ndikasafona ndasingatumire support tikazodzokawo tikasazokuonawo moti izvi ndimwana chakupedzisira ndokuteta nei ndokupa chii chokuti mukadzi wangu sori undiregerere ita dai izvozvo zvose zvauri kutaura munhu ndezvaunoita izvozvo iye chakupindura chandingakumbira nachoregere ako chatopulanidzo ndikwatsvaka kutsvaka mari yekukumbira uregere mari iyo uri kufungidza itaure ipapo
Ndadhabhara rembudzi kana nguruve uri yakadai. Nelson, taura koti akakumira. Iwo kana zoti usibuda mukadzika. Enda usanyepera because neta ukanyepa. Anosvika kuti otemwa nemusoro ufira pamba pawabiri kumhosva. Kana usingamuritira ngoti mambo zvagumira pano. Kana uzi tswari uchimuda zvaudzwa namambo. Taura chokwadi kuti uri kumuda unotoita mukadzi wako. Izviita zvipasi pemwoyo wako chaizvo. Ungabhaisa andore kuzvibhaisa ndiwo. Chokwadi kumuda ndiri kumuda. Good. Mai, pinjo zvataurwa nebaba muti kudii? Mambo munguva taurisai nguva yakandisiya munhu ndiri kurwadziwa ende nezvaitaura pafoni pandakazomufonera zviri kundirwadza ndo zvatamutsiura muno manje izvi ndo zvatamutsiura kuti ndionagara zvakanaka nevakadzi chipindwa kupedzisira tinzi wonti kudii mambo izvi zvanoita zvipiri izvi zvokudii matauriro ake mambo ari rafu munhu kana kutaura aiyo isu tati ari mudaro isizvo ita zvandakutevedzera usaclose nawo iyoyi uda kuiclosere chi ita zvandakuudza kutevedzere zvandakuudza izvozvo chiri pakumberi chatira kubuditsa that's why ndati uyu ngataure zviri pamwoyo pake uyu iwo utaurewo muinde kumunogara kupi chichabuda pachena kana wakaclose hachibudi chinobuda sei hachibudika kana wakaclose ko rafu ine basa repamba batigara tina rafu here noti tigara tinzongotigara nevakadzi va tinotona rafu tatotopaka vakadzi va muzukuru simuka shawo ndokumbirawo usatambisire dare nguva murume wako ari kukumbira regero ari kuti mukadzi wangu ndomuda saka iwe usatitenderedza iwe gamuchira mashoko akutaura murume wako ida murume wako udzokere kumba kwomurume wako nokuti uchaenda kwauri kuenda zvokutaura neavo that's your point yandoda kumhanya nayo inini uchaenda ikoko chanowana umwewo futi ndini ndiri kutaura izvozvo iyeyo pati ndopane gudhigudhi mashoko emurume wako iwe udzokere kumba kwomurume wako tanga nhasi zvichienda mberi tichatangira ipapo tichienda mberi noti kudii kana waindaka iwewe kana wainda usinganoiti musikanzwa ukuthi uya kurambi kana kuti uti auda kuti aite bonde newe hatidai iwe uramba iwe sita utese mukadzi chaiye arvinda dari uda kutsvaga kuona kubata uyu kuti iwe sita utese mukadzi chaiye arvinda dari uda kutsvaga kuona kubata uyu kuti ari kukuda here kana kuti arikuda kubhaisa dare handi kuteerera wateerera saka dzokera kubhokisi rako Alright, taura tinzwe chama. Unomuteta ni mukadzi wako kana zvimuda. enda pari paya kuti sori mampofu kwambata uko kuti mukadzi wangu enda bata mukadzi wako kuti sori mukadzi wangu pane zvose zvandakaita zvose zvindiregerere mukadzi wangu ndedzoeokoyo kana kumukisa wada kumukisa mukise dari munhu iti sori mukadzi wangu zvese ungozoona izvi zvapera nhasi iti orit mukadzi wakanonzi sha ndikuda kuti usapirana baba jeri nezvinhu zvisina basa mukadzi wose wauri kuona zvakangofanana vakafanana mwoyo wako nenjere dzako nepfungwa dzako ndozvinopa kuti hakuti munhu wakanaka chai zvakafanana kutoti tikumo mwoyo wako kwagara wasora uchipinda imomo the way yauri kunopinda nayo mumba iyoyo ndo the way yauri kunorekta pamunhu wauri kunopinda nayo asi vamwe pane vamwe vandakaona inini muno muchipani muno bika sadza rake nemuriwo wake usina mafuta uno matomatisi kana kuti hauna nje unomwana achikutara kuti chaizvo kuti vati chavakomana
ngatichiva kumana matimoti zvakadai vakomana tingoje here kureva kuti ndo zvaanazvo pamba pake ndozvakurarama nazvo haangadi unotora zvopanhingi zvasina ndo zvainazvo kana iwe une barika po ndo wafana chibhedhe nasi kuti uve nebarika vakadzi vakangofanana ukangopinda uchida ndati usape baba jeri remhosva yasina kana kutadzirana kuti vavengane nhasi nanashavavo vachiti vanhu vakashata nokuda kwako so nhasi baba vandachifanira kuti ndichivanhu vachitaura kuti baba mambo uyu munhu mufainise mwana uyu asi right uyu mangwaya ndiparira mhosva asi atiwanzwa baba wakachiti gara mwana wangu ipopa ndekucheuka tingokuona kumasango kureva kuti wangu utonyadzisa ndimi ndiwavatorera chinhu chaunouya kuzotisa ivo ndiwo vakuita bhizi manje votopota chicheuka kuti ndokuona sei saka kumbira kuti vakadzi vakafanana vamwe chete kana wadawo sipoti 1111 kana iri gesho sasiyanise kuti ukuisa jedino ndaingova gesho dziri dzegirini kuti unosha kuti unhonga ipi dzira dzakangofanana saka ndokumbirawo kuti kwauri kuenda uende nemukadzi wako ushu unogara zvakanaka zvisina dambudziko zvisina kana watievha kana paine umwe wauinaye unofanira kumudza kuti ashamwari inini mukadzi wangu kutanga uya handinaye ende titoto sine mwana wangu vanedzimai ana neima usi mai neima ndinawo mudzimai wangu ukarasa mukadzi wekutanga undibate murume wangu mukadzi wekutanga haarasiwi nei ndopane midzime yako yose apa ndochishona chekwedu kuno uye akangodin'a chete chero wodii chero womhane chero wodii asina mhosva yaatadza akangonamata chete pa pakati mwari baba ndimakandipaka rumeko kana zvidzere zvakadaya dai mamazoona kuti ngaone chakati nditori norombo rakanaka zvako kuti vasingazivi kunamata vasingazivi kuti ndoita sei akanamata chaziva zvokunamata chacho zvera bhurugwa rifuya ufekeri kuti wabata pano washawa chiwo kuti wabata pano washawa chiwo wabata pa nokuda kuti ari kuchema kuti komhosva yangu yandakatadza ndiye handina mhosva yandakamutadzira murume kungotisiya here saka mukadzi wokutanga harambi ana baba vedu isu vagara vakangotiudza chero ini chero ndiripo pano mailefu aripo apa chero akandikanganisira ngei ngatomutorere mwe ndomuisira kati aripo chete imhanda yangu inayo chete chigadzirisana pamwe yari mashure nichimuta apa pabatiwe chama siya takangokudzira takadai kuti uone bhurugwa rangu kurifeka kuti undide ndiyo ukangodaro pane chocho wachikunda ende ndirokurayira semwana wangu sanhasi unotogwadziwa kuti no waita kuti iwe mwana wahanzvadzi yangu mwana wamwanangu iwewe uyu ndihanzvadzi yangu inini saka ndokumbirawo kuti kurayira kwangu kwezvandiri kutaura iwe uzinzwe kana wanzwa ipapo ndaona kwauri kuenda wakunda kana iye arina shure kana watora anobva toona kuti baba vakasimba ndaikuda mwana waipopa but pani zvino aiwaka ndaona kuti chigare itozi kandiyama simuka heni ndoda kutsinidzirawo mashoko mambo pamusoro pevana sezvo ari mwana anga uya ari maoko mangu ndakaita sezvo akudzokera kundakana ndoda kutsinidzirawo kuti mashoko aitaura mukwasha ndoda kuti ndikumbire kuti mashoko aitaura achipera pamusoro pekuti mukwasha wangu yaitaura mashoko ekuti mari yangu yakadyirwa mahara namai vako saka inini sezvo vakudzokerana kudai ini mambo ndodo mukwasha wangu ekuti mari yangu yakadyirwa mahara inini ndakabereka mwana uyu iye paakatora mwana uyu achimuziva akatondodziwa natezva rake kuna babu wake asi akazodzoka kuna babu vake akati mari yangu yakadyiwa mahara namai vako
saka mambo ndiri kundo faindi pamwana yayo suri vatsitira dzokera chimusakasaka chiri kuzvinzwira ipapo zvenyu mai vangu imbomirai mbichana ini ndinda kudinai ndinda kuisai tione kupinda imba yevana vanhu vedu nokuti pane nzwi yakaimbwa noda kuti ndione ndinoda kuti ndione zviri kumberi tinoda kuzviona vangatambe nemwana womunhu ruviri rutatu kuita zvauri kuita izvozvo ko zvakaipii vakwasha venyu imba yevana venyu sekererai kokunzi chete wakajira mwana mwana edu mahara chete izvozvo zvingabva zvakunetsai mai vangu pomerai zvakadaro shamani ndiri kumira newe chisa izvozvo chikusitiwa tarisa ndiri kudira mvura mativi ose yekuti iwe ndodaka chinhu chakanaka nechii nemukadzi wako saka ndinokumbirawo panguva shoma shoma mashoko andinoda kuisa ndokuisa kuna vachamboko sababa wevanhu ndinokumbirawo kuti musimuke mutaurirewo mashoko maviri akanangana nemwana yerayiro yevana tinzwe kuti muri kuti kudii uye maona usei pamusorera shuwa ndaanditoshaiwo kuti ndingatsudze vana ndakadii vese vakadai vari vaviri vachitanga basa ravo hakuna wandisina kutsiva asi ndaiona kuti hapana anditeerera saka ndanokumbira nhasi so zvavauya kudai so pamberi pevavo ndanzwo kusunungura dare randibatsirawo pamarayiriro andaita vana kuda pamwe vanga soro yekuti handina here wandakamboudza pavana vese vari vaviri vakamira kudai ini ndafara zvikuru muchikwanisa kuti mundidzokere vana yavo ndandishaya ndodii akuti mune ndopindei pane ushu wenyu inini tandinoziva ndechekuti imi vabereki musakundwa nevana kundwa nemwana wandakabereka anenge akafana pani ndokusaka manzwa ndichida kuti sengudada kumufundukira because maari munomu angatadza kusaziva kuti ari munani sei papi waberekwa kupi saka inini ndamutorera nzira yekuti mwana wangu ndikaziva ini kuti ndindiro nyara ndiri kunyarira pai watorazve dzadzadzi yangu mwana wamai vangu zvafanana nemudzimai wenyu avo vari apavo mai vangu vangu ini ipo para kusauya vanga vagara havo hazvina mhosva ndingavati uye kune here but asi mwoyo wangu unoziva ndeza kuti ndiani mai vangu saka ndiri kuti mashoko anoda kuzama kutaura ndokuti munofanira kutaura akudhiri mwana wenyu uyu chimiro chaainacho kuti ari right here ano mwana wangu kana wasvika muno ndokukumbirawo kuti vakadzi vako kana vadabarika ndinogara ndechikumbirawo izvozvo ndizvandoda ini zvokuti mandibatsira madii aizvo ndezvangu ko zvenyu musababa muri kuti kudii kumwana ndizvo ndiri kureva kuti ndarayira muziva mwana anogona kumurayira ipo pano saizvozvi vakadai pachiso zvevanhu but zvaanozonofunga mberi haukwanisi kuzviziva kuti anenge akufungei asi po pano apa ndamurayira akati ndateerera baba apa mambotaura kutanga shava mataura mutinge maiona seromwe kwavari mati ndakambovarayira iti kutaura nyaya yekukanganisa kwemukomana kwatabata muno mudare kweuyu hatisati tambonzwa mhosva dzake dzaadi apiwa kana dzamatipa kana dzapiwa nemurume wake kuti mambo ndikusora mukadzi uyu tikukonana kumba uku besides kuti ndatora mwe mukadzi but ndine zvandiri kusora mukadzi wangu zvinoti haana kunge azvitaura pamire muone ini ndakangwara manje ndinonzi mambo ndosaka ndadzigore dema ndinoda kuti muinde nemwana uyu nemi vabereki vose mumbure kutaura muri panze muchitaura kuti mwini mayambondiudza kuti hatarayira mavo tapedza mavo fine budai endai endai waunzwa ninda